Mai Jeremiah vari mumastreets vachingoita noise samazuva ese. Aiwa kunonzi take lemons and make lemonade. Nasi vaisa post vachiti vari kutsvaga murume wavo. Vari kuti ivo mukaona baba vakuziva varatidzei picture rangu iri riri pekutanga. Moti dzokera kumukadzi inga umwe ari kudzokera nawani mazvita. So this is coming after ma speculations ekuti baba kuziva JMP asiya mudzimai wake haachada zvaMai Jeremiah. Saka ivo vabva vangoitawo zviri kutaurwa navazhinji. The last time we checked, vanava vanga vachiri vese. Baba kuziva was one of the biggest supporters dzaMai Jeremiah. That was just before the court ruling. Pakazoya court ruling nemashoko mamwe akabva kuna Cynthia. Baba kuziva vakabva vangobva public face ndokubva vango withdrawa zviri zvishoma. So now bloggers all over were saying baba kuziva vachadi mudzimai and all that. But a few days ago, 2 days ago actually, she posted something for Ngoma Republic. Kureva kuti vana vachiri vese. She also sang a song na Gospel Warrior 3 days ago achitaura kuti wakandisiya ndine heartbreak. Now kutoita confusion kuti are these two still together kana kuti ameno kuti ichiri content here kana kuti maybe munhu ari kutotaurawo zviri mumwoyo make. Asi Mai Jeremiah vanga vatombotenda zvakare vakomana vekuvabata chibharo vakati ivo ndo kupedzisira kutaura nyaya iyi. Vati ivo nhamo inoondesa, kwete nhamo asi nhamo chaiyo. Nhasi ndoda kukutenda Thabo naMartin, makashandiswa naMwari kushandura upenyu hwangu. Makadya pasingadyiwe mukatora jambwa. Ndanga ndine jambwa rine hwema ndikapfuura pavanhu vaiziva kuti ndini ndapfuura. Ndaitya munhu wese, ndaishupika, ndaishuvira kudiwa. Ndine urombo kukudzai kuti zviri kundifambira to an extent yekuti I now believe concept yatakadzidza kueconomics A level kuti kuipa kwechimwe kunaka kwechimwe, yin and yang. Basically ukatadzira munhu asina chaakutadzira uchaita munyama. Muchatambura vakomana, mucharara nenzara vakomana, muchatambura. I feel sorry for you. I even wish I could reverse it for you. But muri kufunga kuti makawina. Saka you never got time to seek mercy even in private. Makabaiza boys. Brotherhood is not even happy with you. May you rot mu poverty until you seek Jesus. Cynthia Shah, I always had a bad feeling about you. Pandaifunga kuti ndiri kutadzira Mwari kuboekana newe. Apa yanga itori intuition. Pandokutenda kuti ndakadzidza naiwe. Sora hako upenyu huchambotora nguva huchikurwadza. Madrugs akaoma kurarama nawo. But you have a loving family. People are praying for you, including myself. To JMP, thank you for releasing this song finally. I have a good feeling about it. To God, my refuge and my strength, I shall not want. I dedicate this song to everyone who has been praying for something. It is well. Don't give up. Ndokubva paisiwa nziyo yakanzi pamushana ikaimbiwa naMai Jeremiah. Mai guru wenyika signing out. So ndo zviri mumastreets izvi. After kutendwa kwaThabo, amai guru vabva vati vari kutsvagawo murume wavo vedwe avaona baba kuziva ngavaudze kuti vadzokere kumba. This is also like a cry for help. Dzimwe nguva pane pachingokandwa anenge mabhazi so mumastreets umo. Asi if you are very careful to notice, unobva watongoziva kuti aiwa tiri kutoherereka naika. Pane pakatoshata. So some might think this is content, but pamwewo maybe amai vari kukumbira help. Vawanawo JMP mutauni, ratidzaiwo mukomana picture mumudzotambanyire kumba. Amai vakamirira. Remember, this marriage was already strained. Asi pakuzopindigwa mumba nezvigananda izvi zvikomana izvi. Musha wakabva watoparara zvachose. But anyway, ku business side, it is working well for Mai Jeremiah. Ku marriage side, ndo kuchiri kuntenga kusati kwanyatsomira kuti zvisimbe. It will take time. They actually need to go through healing. Vanofanira kuenda kuma counseling sessions. Vanofanira kuenda through therapy until they are back.
ku original state yavo. We still need to pray for her as well as the children as they go through the process. To all those who still feel like this was a lie, attention and all that, it is fine, but in that it shows kuti kana vainyepa vanotorwara, still she needs prayers zvachose kuti vagone kudarika pafezi yakadai. So inguva inorwadza zvikuru for her, even if she tries to put up a smile on her face, but you can see kuti she is truly broken zvakare. So guys, ndonya yedu iri mastreets umo. Vaona mukomana ngoma huru, aiwa ngoma Republic, tumirai mukomana kumba, anogadzirisa nyaya dzake, tigoita live happily ever after.